vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo panapa ndiine nyaya yangu iyo yandiinayo, uye ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichingondibatsira, because I feel as if I am someone who has been traumatized for a very long time. Saka kana mukakwanisa kuposta nyaya yangu, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvakaitika mukomanashe ndezvekudai so: pandakaroorwa nemurume wangu tainge tichidanana, takatoroorana mune zvakanaka paya. Mushure mekunge taroorana ndipo apo patakabva tachizochata. Everything was perfect. My husband, he had a good job, and we had been promised a company house after tabva kuhoneymoon. I think kuti ipapo ndipo pakatangira maproblems edu, because painge paine vamwe vakuru vekubasa kwake vakarwadziwa nazvo kuti how come the company can give us a gift of a company house, a company car, yet painge paine mamwe masenior managers vainge vakatombokumbira kuti vange vachipiwa imba yacho iyoyo, because yainge iri kumasuburbs, even though they had company houses, but kwayainge iri imba yacho iyoyo kwainge kuri kumasuburbs, kuBorodale, as well as a company car. This was a gift on our wedding day from the company. Takatombotaura nezvayo nyaya yacho iyoyo nemurume patainge tiri kuhoneymoon, patakangoti ainge asina basa nazvo kuti masenior managers vainge vachazoboekana kusvika palevel ripi. We then went on our honeymoon and we came back. When we came back mukoma, ndo patakabva tachizotanga kuona zvipoko pamba ipapo. Handizivi kuti zvipoko here kana kuti zvinhu zvaitumidzirwa neavo vainge vasina kufadzwa nedevelopment yedu. Fast forward, I am living here in the UK. Mukomanashe, I'm still a widow, and it is very difficult for me to fall in love again nekuda kwezvakaitika. I still sleep with the lights on. It has been 18 years later since I lost my husband. So when I came here, when I told my friend kuti ndo zvainge zvakaitika after my husband had passed away, paakati ainge achida kuti ndinge ndichimbochinja environment, she helped me with the applications. Ndokubva ndachizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. So I started working as a nurse. I trusted her a lot. Ndikabva ndamuudza zvose zvandainge ndichisangana nazvo, because zvaitonditeverera. Ndakatoti ndiri paHeathrow mukoma, tichangobva mukuburuka ndege, ndakatochiona chipoko chakangoramba chakanditarisa, ndokubva chanyangarika. Chainge chiri chipoko chemurume wangu. So I had been keeping this in my heart for a very long time. Ndokubva ndachizomuudza kuti ndo zvainge zvichiitika kwandiri kubva pandainge ndiri kuZim. Munhu ainge achingoziva vainge vari amai vangu. She then said kuti people will think that I am crazy. Akabva ati nebasa rangu randainge ndichiita as a nurse apa, at the same time ndichiti ndinoona zvipoko, ndinoona zvitokoloshi. Akanditi kana ukangoudza umwe munhu chete, if that person reports you, then you know kuti your visa is done and dusted. They will deport you, because they will say kuti you have a mental health problem, therefore you are not even allowed to work as a nurse. I understood her, but mukoma, I have been living almost like in a horror movie. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungomuka ndobva ndatoona kutoti mubedroom mangu munenge muine varume 6 vanenge vakapfeka kana masutu eblack. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti ndichigeza, when I go to the mirror I won't be able to see my own reflection. Ndo zvinowanzokuitika, asi hazviitiki nguva dzose. Zvinoitika paya apo
pandinenge ndakavarayirwa ndipo pazvinobva zvazoitika ipapo. So mukomana my friend was the one who told me to keep quiet, and I have been quiet for a very long time. Manje ndava kutya kuti this will make me to go crazy. Kumashure uko zvainge zvimbori nani because I could tell the difference apo pandinenge ndichiita hallucination acho iwawo according to my friend neapo pandinenge ndichitoona zvipoko in reality. I have been living a very painful life. Kuona madziro achichururuka ropa, kuona murume wako achimuka pakati peusiku obva atanga kutaura nevanhu vaanenge achiti vari kumadziro, uye zvekare kuona murume wako akashama achiti ari kuita bonde nemudzimai wake wenumber 2, dzimwe nguva kutobuda panze kuma 2 am akashama achiti ari kuda kumboita nyaya nemudzimai wake wenumber 2. Ndo kutotanga kutopenga kwakaita murume wangu. Mainge muri muna October mugore ra2006 I had married the love of my life, uyo wandichati teacher. Na teacher takasangana nawo ku-university, but ndainge ndiri ku-college, iye ari ku-university. After we had dated, that was when he finally paid lobola, and then we had a beautiful garden wedding Makaremo muHarare. We were young and I was so excited, like my life was going according to plan. Zvose zvandainge ndakanyora mudiary mangu apo pandainge ndichiri ku-secondary school, everything was happening as I wanted it to happen. Fast forward, takati tabva kuhoneymoon kwedu ndipo patakabva tachizoita move into our new home kuBorodale. It was something that was great. It was a beautiful 3-roomed apartment with a small garden, high walls. Everything seemed too good to be true. Even the agent wacho akaenda nesu. When we went to view the house, we were told kuti this house had been recently bought by the company. It used to belong to this other couple that had left Zimbabwe vakabva vazoya kuno ku-UK after their parents had passed away. Ndikangoti mashura akatanga 3 nights after we had moved in. I was making a cup of tea ndiri mukitchen, ndo pandakabva ndachizoona kuti mudining room kumadziro kwainge kuine ropa. At first I thought kuti it was paint. Ndikati pendi yered, ndiani kwakambopenda madziro nependi yered. I stepped closer. That was when I saw kuti yainge istori pend, but madziro iwawo ainge achitochururuka ropa like red blood. I screamed. Teacher ainge ari ku-bedroom. He then ran to the dining room. Akabva ati kochi. I then pointed at the wall. Ndokubva atanga hake kuseka. Ndikati, why are you laughing? Can't you see kuti kumadziro uku kune ropa? Iye ainge asingaoni ropa. Akangoti aiwa, that is probably moisture. Iye haana kana kumbogara akaona ropa kumadziro, asi aingoona moisture chete kumadziro. He painted the walls several times achiti zvimwe kuda moisture inokwanisa kupera, and we thought kuti maybe since it was already the raining season, that was why kumadziro kwaigara kuine moisture like that. A week later, after that incident, ndo pandakatanga kunzwa mafootsteps evanhu vanenge vachifamba mupassage late at night. Izvi zvaiwanzokuitika always between 1 am na 3 am. Ende ndaitonzwa kutoti munhu iyeye anenge achifamba anenge achiita zvekunyahwaira. Ndaiti kana ndikadongorera I will not find anyone there. Kungovhara door chete, waibva wanzwa munhu achimhanya achiita sekunge ari kudzokera kudining. Ndaiti kana ndikamutsa teacher aibva ati usandinetsa because ndiri kunzwa hope ndakaneta. Sometimes you used to work from early morning until maybe kuma past 10. Aibva angorara, and aiti kana arara anenge asingachadi kumutswa. Sometimes ndaikwanisa kungomuka like I'll be half asleep, and then I'll start to hear a woman whispering behind the curtain mu bedroom imomo. Ndichitoona kutoti pane chinhu chiri kutipfakanya chichipfakanyika chakawanda necurtain, but
munhu iye achiita sekunge munhukadzi. Whenever I would tell teacher, he will just roll over, face the other side over anditi iwe, you are just imagining things. I started having my bad dreams and hope dzandairota dzaityisa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungorota teacher aine umwe mukadzi vari busy vachichera gomba. Ndaizoti kana ndaenda apo pavanenge vari ndobva ndati, nhai teacher, ko uri kuitei? Hausi kuona here kuti you are destroying the lawn? Aibva aseka zvake obva ati, tiri kuchera gomba ende gomba iri ndo richazova guva rako. Imwe nguva ndaikwanisa kungorota ndiri parufu, then ndobva ndaona mukadzi uyo wandaigara ndichirota aina teacher vachichera gomba. Ndobva ndamubvunza kuti, naiwe wamboonawo murume wangu here? Aingonditarisa obva aseka obva ati, murume wako uyo ari mukofini umo. Ndaiti kana ndikatarisa kofini racho rinenge rakanyorwa kunzi tichaona. Ndaiti kana ndikamuudza zvose izvozvo, he will just say, hakuna zvinhu zvakadaro. Like iye aige asingafariri zvekunamata nekuda kwezvainge zvakamboitika kuchechi kwavo. Like vabereki vake vakaendesa offering, makore acho yainge isati yava kunzi seed offering, but zvakangofanana nekuti vakaendesa seed offering. Vakatengesa imwe imba yavo vachifungidzira kuti business ravo rainge richazosimukira, but vakabva vachizoona kuti mufundisi wacho ainge akavanyepera kuti kana mukauya nemari yeoffering then business renyu rinobva razosimukira. Saka akabva azovenga chinhu chinonzi kunamata. Tainge tisinganamati, tisingaende kuchurch, all that we could do, we will just go out and come back to our place and lock ourselves indoors and enjoy our marriage. Saka ndaiti kana ndikamuudza kuti teacher, ndiri kurota umwe mukadzi uyu dzimwe nguva ndinomurota ainewe, kana ndikamurota ari ega anenge achiti ari kutsvaka murume wake. Ende pandaimuka mukoma ndaimuka ndichita kubvunda muviri wose. Saka iye aifungidzira kuti zvimwe kuda I was just imagining things. One morning, that was when pandakazoti ndichitsvaira ndikabva ndachizoona kuti pasi pembedha painge paine huku yainge iripo. Huku iyi mukoma yainge yakaurawa yakaiswa pafloor, then painge paine kamwe kadishi keplastic. Mukadishi ikako ndo mainge muine makumbo acho zvekare nemusoro nemapapiro ayo, asi ndakati ndichitarisa handina kuona kana ropa. Ipapo teacher ainge amukira makuseni kuenda kubasa. Ndakamufonera akadzoka, ndo paakatomboita sekunge anobeliever, because the last time that we had bought a live chicken we were together and we slaughtered it together. Saka ndichizonomurakidza huku iyoyo, he started to believe. Dzimwe nguva taikwanisa kungoona kana madzvinyu, not dzvinyu 1, madzvinyu awa aiurawa obva aunganidzwa, mungava muri mukona yemubedroom kana mutoilet. Dzimwe nguva waikwanisa kuona madzvinyu iwawo akaunganidzwa kana ari 10 kana kutodarikidza 10. One Sunday, I opened the wardrobe and then I saw through the mirror a face that was staring back at me, because that wardrobe, it had a mirror inside. Saka ndakangovhura, amene kuti ndainge ndichitsvakei, ndikabva ndavhura door wardrobe and immediately ndikabva ndaona face yemukadzi uyo ainge akanditarisa. I screamed. Face iya yandokubva yanyangarika. The worst was when teacher paakati ari mugadheni, ainge aine kagadheni kemuriwo, aiwanzokuti paanenge achida kumborelaxa obva aenda mugadheni. Mugadheni imomo mukoma ndo paakabva achizoona sutu yake, kuti titi sutu iyoyo yakabuda sei mumba ikangonosiwa kugadheni, no one even knew. Ende tichizonotarisa mumapocket ejaketi resutu tikabva taona kuti mainge muine mabhonzo ainge arimo. Takangosiyawo zvakadaro. He then told his parents, vakabva vati taifanira kuti tinge tichizodzifambira nyaya dzacho. Takaendeswa kung'anga. Ameno kuti kuzoenda kung'anga kwatakaita ndokukanganisa kwacho here kwatakazoita, because patakabvako kung'anga zvinhu zvakabva zvazotoita bad to worse. I regret zvimwe kudadai teacher akabvuma kuti tinge tichienda kuchurch. Pamwe kusvika pari nhasi teacher angadai achiri mupenyu. He started acting different. First, he stopped bathing, then he stopped going to work. He started talking to himself, and
achitaura kudaro like aita sekunge he is at work and he is busy giving them a presentation and he would have debates with himself zvainge zvava kutotyisa as he will be arguing with invisible people. Dzimwe nguva aikwanisa kungotora banga otoita sekunge ari kubaya munhu nebanga, aiti kana abaya munhu wacho iyeye waanenge achiona ari ega nebanga obva ati ya ndakugona, wanga uchida kunditorera mukadzi wangu uchifungidzira kuti wakangwara. At first paakatanga kutaura ega aiwanzokuzevezera, taitoti kana takagara paainge asati ava kutanga kutaura achiita zvekudanidzira, takagara kudaro aingotanga kuzevezera such that I would think kuti maybe ari kutaura neni. Ndaiti kana ndikamubvunza kuti ko uri kuti chii nhai ticha, because uri kutaura uchizevezera, I cannot hear you, obva aramba zvake akanyarara until it became full loud conversations. At night aimuka ameno kuti aibuda sei, because I used to lock the door. Kunyange vabereki vake vainge vava kuzviziva, vaitopota vachitoya nemaprofita, saka ndainge ndakanzi late at night kana tava kunorara ndaifanira kuti ndinge ndichizokiya door. I would hear him in the kitchen saying things like I am married, ndisiye I am married, handicharidi basa racho, handicharidi chipinza mwana wako basa, I don't want this food anymore, handichakudi, mudzimai wangu musiyei, hapana chaanoziva, she does not know, uye zvekare she is not supposed to know. Ipapo ndinenge ndamuka ndobva ndaona kuti teacher is no longer in bed with me, ndobva ndanzwa achidanidzira achirovana nevanhu kukitchen. Iye aitoona achitorwa nevanhu, aitoti tariraone mhomho yevanhu iri kupinda pagedhi. Hama dzangu zvinhu zvekuti zvinotyisa, especially if it happens late at night, munhu achikuudza kuti ona mhomho yevanhu iri kupinda pagedhi vari kuda kurwa neni. Apa iwewe unenge uchitya futi, because naiyewo ticha wacho anenge akabata banga kutoti ticha tadii tamboenda kuchechi, aitokuitira dzimwe hasha. And when I would find him in the kitchen, ndaiti kana ndikamubvunza kuti ko nhai ticha, ko wabuda sei mubedroom, aingoramba akanyarara, because I would have locked the door and then I would have hidden the keys, but still ndaitongoona door rakakiwa, makii aripo panzvimbo ipapo pandinenge ndamaviga, but he would be in the kitchen. Umwe musi ndakamuka, it was somewhere kuma 3 am, ndakangonzwa ingori hii munhu achitaura ari kukitchen. Ndakamuka ndikabva ndachizoona kuti ainge aburitsa beef mufridge. Beef iyoyo haina kana kumbobikwa, akangoipakura iri mbishi mushure mekunge aicheka, ndokubva atanga kuita sekunge ainge achifidha munhu ainge akagara pacheya, iye akapfugama. Ndakamubvunza ndikati, nhai ticha, ko chii chiri kuitika murume wangu, ko wacho wauri kumbopa nyama iyoyo ndiani? Because tainge takanzi nadoctor since ainge achiita mahallucinations, iye ainge ava kutoraramawo ari munyika yake ega. So for us to understand him, taitofanira kutopretenda as if zvose zvaainge achiona neni ndainge ndichizvionawo, even though ndainge ndichiziva kuti hapana chaari kuona. So the life that he was living, the painful life, that is the same life that I am living, kuti ndinokwanisa kuona vanhu, but vanhu vandinenge ndiinavo, kunyange ndikada kuvaudza kuti onai vanhu avo vari kufamba vakashama, kana kuti vanhu vari kufamba vakashama vakazvizora matsito, no one will even believe me. I have to keep quiet. Saka ndakatanga kubelieve as if I was saying the things that he was saying, just pretending. Aitondiudza kutoti munhu uyu akagara pacheya is my visitor, saka ari kuti handingambobve pano kusvika wandipa nyama. Saka ndamubvunza kuti uri kuda nyama ipi, abva ati anoda beef, nekuti beef ndio inotesta kuita sekunge nyama yemunhu, but ndiri kuda isina kubikwa uye zvekare isina kuiswa munyu, kana uchikwanisa isa garlic. Mukoma I wanted to leave, but ndaiti kana ndava kuda kurongedza kuti ndige ndichienda, he begged me and he would say kuti he's going to change. Dzimwe nguva aimboita sekunge zvinhu zvava kuchinja, mapirits ava kuita sekunge ava kushanda. He promised me kuti we were going to see the pastor. I loved him too much, but vabereki vacho zvekare vainge vasingadi kuti tinge tichienda kuchurch nekuda kwezvainge zvakaitika kwavari, so vaiwanzokuuya nen'anga nemaprofita. One night I woke up and then
I saw kuti teacher, he was gone. He was nowhere to be seen. The door was wide open and I then found him sitting outside. Uri usiku mukomanashe ainge akashama ari musvo achiseka zvake mwedzi akatarisa mudenga. He was laughing at the moon. Ndakamubvunza kuti what is going on? Akabva anditi, she came back. Auya nhasi, mukadzi wangu auya, mainini vako vauya, but pavauya nhasi vanga vasiri kuda zvekurwa neni. Vabva vati, I am not angry with you teacher anymore. I dragged him inside. Aita kubvunda. He was as cold as ice. He was shaking. That night ndipo apo pandakabva ndachizorota mukadzi wacho iyeye akauya kwandiri akabva ati, wandainge ndichiti murume wangu ainge asiri murume wangu, asi ainge ari murume wake. Then ndipo pandakabva ndachizoudza mama vangu ndikavaudza kuti things were not okay. Kubva zvatainge takabva kuhoneymoon, it was only that teacher kubasa they considered him to be someone who was very valuable, such that even though he was under suspension but havana kutidzinga pa company house. I think that is what even angered my senior managers, because vaitarisira kuti ainge achazodzingwa basa, but most of the people, they did not even know kuti ainge achipenga. He was even the one who was running some of the biggest contracts that he had managed to secure for the company. So he was now working from home. A long time before, working from home was a fashionable thing. Then amai vakanditi ndige ndichibodzoka kumba. Ndakadzokera kumba, but teacher akabva achizofona akati iye ainge afunga kucommit suicide. Ndikabva ndachizodzokera kumurume wangu. Amai vakazouya nemuprofita vachita sekunge yainge iri hama yavo. Muprofita uya akaramba kupinda mumba uye zvekare akaramba kutiudza kuti dambudziko rainge richikonzereswa nei. Ameno kuti why akaramba, but akangoti handikwanise kukubatsirai. Ndokubva atobuda gate akaenda. Mari yaainge apiwa naamai akavadzosera shoma yaainge ainayo, akati imwe yacho ainge aishandisa, saka ainge achikumbira mukana wekuti ange achimboshanda, kana ashanda ozovadzosera mari yavo. So mugore ra2008 murume wangu ndipo paakazoshaika, but chinondinetsa mukoma akashaika pamba paine vabereki vake zvekare nehanzvadzi dzake dzainge dziri kuCanada dzikatodzoka dzikauya kuZimbabwe. Dzaitoita sekunge maybe dzainge dzichitozviziva. Ameno zvimwe kuda ndini ndega ndainge ndiri murima ndisina chandainge ndichiziva. Sezvo pamba painge paine vanhu, ndakangobuda ndichiti ndikuda kumbonorohwa nemhepo mutown, because maunganiro acho avainge vakaita pamba without even consulting me. Vakangokaruka vatongouya vamwe nevatezvara vangu. Then the following day vamwe vanatete vainge vari muZimbabwe vakauya. Then after that vamwe vanatete vekuCanada vakabva vachizouya. Saka tainge takangoungana pamba takawanda. Saka ndakangobudawo ndikati pane munhu wandainge ndichida kunoona mutown, but I just wanted a breath of fresh air. Ndirimo mutown, that was when I received an SMS kubva kuno umwe muvakidzani. Akangoti dai madzoka izvezvi, because murume wenyu haasi kunzwa zvakanaka, saka vana mama vari kuti vari kuda kuenda naye kuchipatara, but vari kuzama kukufonerai asi mafoni enyu haasi kupinda. Immediately I then returned back home and then I found out that people were crying. Ndakaona motikari yemapurisa uye zvekare yainge iine coffin riya resimbi. Ndikatoziva kutoti there was something that had gone wrong. Saka teacher uyu anonzi iye akacommit suicide, but mukoma iniwo handitonyatsokunzwisisa kuti chii chakaitika, kuti maminutes acho iwawo apo pavanoti vakangobuda vachienda kumashops, vamwe nevatezvara vangu zvekare nevazukuru nemadzitete vose vainge varipo, kwava kusiya ticha ari ega. Saka ticha uyu vakazomuona akazvisungirira pane umwe muti kudhuze nekugadheni rake, asi ainge azvicheka rurimi rwake. Is it even possible muri yeZimbabwe kuti can a man first of all cut his own tongue obva achizonozvisungirira? Mukomanashi, I really do not even understand what happened. After the funeral, I wanted to tell the whole story, but I could not. I kept quiet. Uye zvekare vainge vasingadi
kuti vanhu vange vachizviziva kuti pamba ipapo patainge tichigara pane zvakaitika. I then moved back with my parents, but I was really depressed. Uye zvekare ndairamba ndichingotevererwa nemukadzi uya. Then ndokubva ndachizotaura nefriend yangu when I was still in Zim, handina kuda kumuudza kuti ndo zvandainge ndichisangana nazvo. Ndakamuudza kuti since my husband had passed away, ndainge ndichida kuti ndinge ndichimbobuda munyika. Akabva anditi uya kuno ku-UK. From the very first day that I landed here, I saw a ghost. Ndakaona chipoko chake teacher. Saka ndizivewo kuti mhuri yeZimbabwe ingandibatsirawo sei. Like my life has been messed up. Handizivi kuti ivo vabereki vemurume wangu ndivo vainge vakaromba here kana kuti kubasa uko ndiko kwaakagadzirwa murume wangu. But kana kuri kunzi ivo vainge vasina chekuita nekupenga kwainge kuchiita murume wangu, why is it vose apo paakazonofa ticha vakauya vakaungana pamba pangu, ko sei vasina kubuda naye apo pavakaenda kumashops vachiti vainge vachida kunotengera vazukuru vavo masweets, kubuda vose mhuri yose kwava kusiya ticha ari ega, kungosiya kwavakamuita. Akabva atotora banga kwava kuzvicheka rurimi rwake, apedza kuzvicheka rurimi rwake kwava kuenda kunozvisungirira mumuti kwava kufa. Ko ingawani pose pandainge ndichigara naye ainge asitomborina kana masuicidal tendencies, because dai ainge aine masuicidal tendencies ndingadai ndakamusiya. Kunyangwe ipapo pandaimuona achitaura ega akabata banga, haana kana kumbogara akandivhundutsira nebanga kana kundivhundutsira achiti anoda kundirova. He would act as if he is trying to protect me. He was very protective of me, achiti mukadzi wacho iyeye waainge akaroora wenumber 2 waaiona ari ega, mukadzi iyeye ainge achida kundikuvadza. So that is the story of my life. My life has been messed up until this very day. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, mukoma nashi izvi pazvakaitika ndainge ndadzokera kuZimbabwe mushure mekunge amai vashayika. Saka amai vangu havana kumborwara, vakangondifonera vachiti vainge vachinzwa mudumbu. Ivo vakati vaita sekunge vainge vaine munhu ainge achivacheka matumbu avo. Tikati zvimwe kuda ainge ari maulcers. Sezvo ndainge ndisina mari, ndakabva ndati mama, kana ndaita mari ndichakutumidzirai mari mobva maenda kufamasi munge muchizotenga mushonga wemaulcers. Vakabva vati okay. Usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndachizotofonerwa noumwe mwana wasisi ainge achigara namama. Akabva ati gogo havasi kunzwa zvakanaka. Then mangwana acho makuseni ndopa vakabva vachizoenda kuchipatara. Amai vakabva vatoshayika. So amai vakati vashayika ndokubva tachizodzokerawo kuZimbabwe kunochema amai. Mukoma takati tiri parufu tainge takatogara mukicheni, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kunzwa amai vachitaura vari mukofini, asi zvavainge vachitaura handina kukwanisa kuzvinzwa. Ndakati ndichida kuudza vamwe sisi kuti ndainge ndichinzwa amai vachitaura mukofini. Ndakangonzwa zvekare amai vachinditi nyarara usataura. So handina kana umwe munhu wandakazomboudza nyaya iyoyo, nekuti pose apo pandaida kutaura nezvayo nyaya yacho iyoyo ndaingovanzwa amai vachinditi nyarara usataura. Saka ndiyowo confession yangu iyo ndiinayo mukoma. Ndainge ndichida kumboenda kun'anga kuZimbabwe. Ndakatotaura neimwewo n'anga. Mushure mekunge ndataura n'anga yacho iyoyo tatowirirana pamari, ndipo apo pandakazoti ndagadzirira ndava kuda kuenda. Ndikabva ndachizovarota amai. Ndakavarota vakabva vati kwandiri hakuna kwauri kuenda. Vainge vakamira pakati peroad vachinditi hakuna kwauri kuenda. Saka nodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndozvifambisa sei
ndotsvaka here munhu anondibatsira, but pose pandinenge ndichida kutsvaka munhu anondibatsira kana mari chaiyo ndinoishaya. So handizivi kuti ndoita sei, zvinogara zvichingondinetsa mumwoyo mangu because ndinodawo kuziva kuti chii chakaitika kuna amai vangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Pakaipa hanzi shungu dzangu ndedzekuti ndinoda kuziva kuti chii chakaitika kuna amai, but ivo amai vanotoita sekunge vasingatodi kuti ndinge ndichiziva kuti chii chakaitika kwavari, nekuti kana ndikazama kutsvaka munhu anenge achida kundibatsira hanzi upenyu hwangu hunobva hwaoma. Pakaipa, ngatitaurei navo mucomment section.